Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Kusimba sekuru. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ndinotenda Allah subhanahu wa ta'ala nguwa nerudo. Tinosimba chaiso. Aiwa tinotenda. Arise matari. Matari akasimba. Ndizo. Tinoti mkomani zviyo ko vozitongoza mukoma Robert. Saka munofana tisanangudza kuti kana tichitaura toza kuti Robert TV but tiri kutaura nemukomana wakwa mukoma Robert ndiani? Alright. Nasi muri kutaura namukoma Frank. Frank ya Frank. Mukoma Frank kuno tiri takasimba. Ndizo. Zvamuri kuona vazukuru vari kubva mativi mana enyika. Ndofunga kuti zvinhu zviri kufamba zvakanaka. Ndizo. Tinotenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala nenyasha dzawo tiri kufambidzana nemikana yeurwere hwevanhu. Alhamdulillah. Sekuru ndaona pandasvika panze pakazara. Matambudziko ane vanhu vazhinji vari kuuya akamira sei? Matambudziko akasiyana siyana. Vamwe vane urwere ingave asthma, sugar, ndio sugar ndio diabetes, ndi BP, masale, kurasika njere, varwere vese vauti nawo. So isusu mutemo wedu tunoti varwere kana vauya vanouya nzvimbo dzakasiyana siyana, vamwe vanobva kure. So kubva nguva yeye takatsvaga nzvimbo yakanaka kuvazukuru, tikawana nzvimbo yakanaka, saka tinoakomodheta vanhu vabva kurefu, tinovapa nzvimbo yekurara nekuvabikira chikafu. Saka mazuva ano tinoti vazukuru kana varipo, pane muzukuru anenge agarisa aripo, tinomupa nguva yemapoto kuti abike, nokuti tiri kuenda tichigadzirisa matambudziko evazukuru. Sekuru aiwa atenda kumbodya zvakanaka sekuru, saka tiri kugadzirisa kuti zvinhu zvifambe mushe. Saka ndo matambudziko atinawo, saka urwere hwakandiwandira. Ndizvozvo. Sekuru ndiri kuona nhasi tine mhuri yatiri nayo panapa. Mungatipawo mukana wekuti tinzwe kuti matambudziko avo akamira sei? Alhamdulillah, mukana ndewenyu. Sezvo mauya mukoma makamirira Zim News TV, isu tokupai mukana, vazukuru ndevenyu, vazukuru ndevedu. Mukana ndewenyu kuti munzwisise, kuti muzive urwere nematambudziko, kuti vazive futi kuti monzwa nenzvimbo yavari kubva kuti Zim News TV yasvika ko atichi ndandiri kwa Mutare so ndapera andiri yasvika kumakomoyo. Saka alhamdulillah kwese kwa Mutare kupi Bed Bridge tiri kungofamba chete neZim News. Ndinotenda. Aiwa tinotenda sekuru. Regai tinzwe mhuri yatiri nayo muzuva ranhasi kuti matambudziko avo akamira sei. Makadii zvenyu ana mama? Aiwa tinofara. Taona matsvaga sekuru achapola. Kazhinji tinoziva kuti ukaona vanhu vakutsvaga sekuru achapola panenge paita nhamo nemadzudzu. Munganditsanangurira kuti dambudziko raito kuti muzosvika pano zuva ranhasi pasekuru achapola zvakamira sei? Dambudziko ndandisvike pano panhasi. Ndiramai wangu vanonzwawo kana mada kutaura munogona kuigina wasavanzwe. Dambudziko ramai wangu ndererondabiri. Ronda iri ringagona rora rechi5 kana 6 vanaro. Zvarakatanga tiita ronda 2021. Mukati kachiguno aka pakangoita kunge pakatsvuka zvokuti munongona kunge mukati mune ronda pakangotsvuka kunze kusina kudini kuputika uko. Takangoraramawo hedu zvakadaro makore nemakore. 2023 ndo pakazoti imwe nguva papatsemuka kuratidza kuti zvinozvi panenge pane chinyi, pane ronda. Patakatongoti wachingoti kungogumirawo kana basiketi pongobuda ropa, kana kugumirawo pana hawachatosuki nekuti chese chanenge wabata panenge pakutongobuda chinyi, ropa. Taingoenda nawo kliniki uko, tingoenda kukliniki vachingonzi tengai betadine kana mishonga yeGNDI, asi hapana chiri kudini chiri kufamba. Imwe musi kwaRisapi, tinogara kwaSapi. Patapuwa dheti rekuti munozoona anoona nezvemaronda kwaMutareko. Saka dheti takapuwa musi wa1 August. Saka taona kuti dheti riri kure. Saka ndine mwana wasisi wangu anogara kumayadhuku, anoshanda kumayadhuku Mount Pleasant. Ndiye akabva ati kunoda pane kurapwa varwere mahara kuArunde uko. Ndizvozvo. Nawo timbo waone kuchikomo.
topatakangomukuriro kuya kuandero kwaikosvikanzi anoona nezvemaronda mukuru wechironda ichi muspecialist wacho parirenyatwa patenda parirenyatwa saka kutenda parirenyatwa manheru yacho wakachekwa chinyama ichi anochida kunotestwa bhosi makadhi avo yakanyorwa hawo kuti auna shuga asi wagara hawo mapiritsi ebp chinyama ichida kutestwa mozodzoka nemaresults mozotora mozouya kumaresults ivo vanozodzoka kuzonekwana chirembo chokuza 17 asi maresults avo munemotora after 7 days saka hatimbobvunzawo hedu ngobvunzawo tiri muchipatara imomo ngobvunzawo madhokota chikuti chinogona kudemburwa kana kuti chinogona kuita sei kudemburwa apa ndopatakanzwawo nezvasekuru ava tikati isusu ndiyakati regei titange tambofona tigonzwa kuti tinobatsirikana sei namba dzavo ndibva ndadzipuwa dzasekuru ava chibva ndafona yaimboramba yakamboita mazuva foni isingaiti kuti pano patinga panonetsa netiweki chibva tavatsanangudzirawo dambudziko redu sekuti dambudziko randinaro akatanga kufona munin'ina wangu tataura nawo oinhamba idzi taurai nawo wakudze kuti muhamba sei kuti musvike ipapo ndochibva tazofona mazuva takaramba tichifona usiku ise bvaramba fazoita kumakuseni ma8 sekuti tikumbiro kuya ikoko dambudziko redu rakamira kadai havana chavakaramba vangoti uya chibva tasvika pano patatambirwawo zvakanaka takasvika nezuro tikarara zvedu zvakanaka kusvika pari zvinozvi tagashi redu zvakanaka asi asatabatsirwa zvedu ndokufamba kwataita ndiyo nhau yatafamba rironda iri rane makore risingadini risingapori saka chiri kunzi chikunhu chida kuzodimburwa apapa amenoto chichadimburwa apa here kana kuti apa muchitondera makore aya sekutaura kwamaita kuti araudzira angaita zvemakore mangani? rinorara chi4 ronda iri raapo iri rino rinofanira kunge rachi4 but kanga kari kadiki gore rino rina february ndopa chakazongoti vhurukei zvekuti chakutongowa chinyama chinotyisa chakangovhurika kusvika apa kubva kwese kuchangovhurika kusvika apa saka ronda ironda riri kutonetsa kuti ripore haripori unotongorara wakarara wachichema chingorwadziwa saka munongotarisa munhu achingorwadziwa munhu nguro osvika pakuti mungondo tutiza asingatyi wachiti ndichazodya kana patidini patinyararei saka kungotarisa munhu nguro achingorwadziwa hazviti ndizvozvo ivo hakutozombodyewo futi kuona munhu angonyarara asingatyi ndizvozvo saka ndodambudziko ratisvitsa pano pana sekuti tibatsirwe tinondaira kuti riporeri vakanzi vanozouya musi wa17 parirenyatwa kuti richachekwa here kana richaitwa sei hatisiyi vakanzi vanozosendati ndopatakaudzawo nemunhu wangu kuti ngoendai kwasekuru kunobatsirwa ikoko munogona kubatsirwa nesu tinomboonawo matv wachipora ndiko kuya kwataita kunoko tizobatsirwawo mundaramo yedu ava ndimai wangu ndizvozvo ndichitarisa pa4 years 4 years inguva yakati kurei zvinoreva kuti pamwe mune pamaitombofamba sekutsanangura kwamaita kuti iko zvino makamirira kuenda kuchipatara asi pamaimbofamba kumashure dambudziko iri vaiti chironda chiri kukonzerwa nei? Handidi kunyepa kufamba taifamba kumaprofita maprofita yese kumusha kwandogara kuti ndingati hapana pandakasiya pa kwarusapi kangonzwawo apa nemuprofita maprofita nongoti chapora saka ini ndakarohwa sezvakaita kunokuwo kwamavhudzi kusasuku ndinongarohwawo takarohwa dinzvimbo imwe chete ndiyakazotorowo muna april kangotorowo kwe2 weeks achibva toti pane munhu wandaonawo anoshandisa mushongo chiwani atoti uyai nawo ndiwarape rinopora vanati iwe uchitora mai ndine vana vadiki ndiuye nawo futi ikoko umbowarapiswa kana wapora vanogara nawo 2 weeks munhu iye aitawo zvechiwani zvakataura zvakataura kati rinopora ndagara nawo panopa ngavagare pano pavanodzokera rinenge radini rapora handina kuenda hangu nawo namba yekunini wangu batitaurazve pamafoni rakuchinja here rakudii iye aiti ehe zvakudini zvakuchinja kusvika mazuva ekuti ndichivatorowo inadini akwana chibva ndatora vachibva wapuwa mushonga wakapuwawo kuti vachishandisa achibva ati imimi kana mune mumwe mushonga wamuinawo chese chimbomira shandisaiwo mushandise iwo wamapena ati zvakanakai asi hapana chaichinja ronda rera itototengesa mushonga rotoguri kutowedzera kutobuda ropa
kutovhurika chaiko kutoti apa zvekuti mukariona panototyisa nzwarai apa sisina chingoriwo chironda ichi chakangodaro izvozvo waitaurawo zvawakataurawo ini handina kuenda but nini akati ava mbuya vati mbuya vakagadzirwa magadzirwa akaita uchibvatsananguro wakadzwa dai sezvinopora asi hapana chiri kudini chiri kuchinja kubvira pamushonga yavo ipere zvikatinotora imwe zvikanana asi hapana chiri kudini chiri kuchinja ndiri kunyepa kana ivo mukavabvunzawo vanogona kutsanangura sekudaro. Ko ana chiremba vechingerengere ava pavaiita matesti seyamambotsanangura kuti vakaitwa vaiti dambudziko chii? Uku kwandinoenda nawo kwarisa ini nditogara namaya saka handiti vakaonekwa nadhokta Marisabe vakaonekwa Marisabe hapana test yavakambotorwa. Test iyi yakatozotorwa tatouya kuno kuti tichimira kuti titsvaga sekuru aone kuti nyaya nhamba dzavo dzairamba ndo tichimira kuti foni yavo iite ndo patakaenda pariri Nyatwa musi wachitatu chipiri chapera icho ndo patakaenda navo pariri Nyatwa chitatu chacho ndo pakazochekwa chinyama chiri kunzi chichazobuda after 7 days ichi asi ivo vakanzi unozodzoka musi wa7 days kuti daite foni yasekuru yakaita sina mubva tamboenda pariri Nyatwa taitoenda panyatwa zvekuti foni yasekuru yairamba kuita through ndokuya kwatakaita pano zvodei foni yasekuru yakaita through patakauya tisina bva taenda hedu pariri Nyatwa tangonanga pano takangoti tichimira sekuru kugara nemunhu ari kurwadziwa tanga tangoita tsvaga zvese zvinotibatsira zvokutoti dei foni yasekuru yakaita through musi wacho tisina kutombosvikawo yaikanonoka kuba takatongosvikira pano nokuti asingapasivi dete paitaipaziva kuti takangosvika pano sina mvura tazoenda pano saka ivo pariri Nyatwa pacho vakati maresult munouya motora deti ramakanzi muuye musi wa17 tichida kuti munozoyatora musi wa16 ivo vari kudiwa musi wa17 saka itati hatimirire izvozvo munhu achirwadziwa ndosaka tauya nawo kunoko ndizvozvo mungandibatsira here kutaura navo kuti gogo vari kunzwei pachikumi pane pachitase pane pachirwita here panenge pachidii ndichivabvunza ndizvozvo amai hanzi pachikuno munonzwa pachiita sei hakumakunga makoiwa shona yacho ndeyechimalawi allright aiwa ndizvozvo ngavatsanangurawo anditsanangura kuti munonzwa pachiita sei pachikuno zvokuti ivo kana vachichema kumbogono kuti o saka achovhezaiwo ndiwati vauye apa achovhezaiwo fendera nokuno tilakule bwino shona yavo ndeyechimalawi shona yavo ndeyechimalawi totataule vanhu anda Malawi kuti ndozvavanonzwa izvozvo manje anogara kule fendesa nokumbichana vaswedere pamene paswera panaka ndiali kwa mubanje ndili bwino tili ndamva kuti mwavutika ndi matenda sopano chavuta chiyani ndavutika ine nechalayi chala ichi na msolo wausiwire zakanaka sulu kuchita bwino mutu umwenkula anthu mmutumu alankhula anthu mutu umwe ndiye anthuwo mutu ndi dzanja kukhala limodzi lawo dzona ndikundipweteka zikupweteka monyanyisa ichi kuwadza msolo kutaula andisuka ndotaula futi amandivala moyo amakuseka ni mtima kuti usalankhule so pano matenda aya ali ndi masiku angati vakhala masiku akawanda kubvira golo lapera omuthangawo mbichana aiona jakutokula takathanga uwadzana vyaumu wachitonda ndiye kunena kuti matenda aya inuyo kumudzi ndi kuti kumudzi kumalawi kuti kunchewu oho chabwino so panapa munapita kwa Sing'anga kapena kwa aprofita lako kalankhula nanu mapalofita munapita kafunsira chalacho kuti nchiya chimene mapalofita sandaenda ba oho alright so pano anthu amene amabwera mutu mwanu kuonekera ngati anthu akuti sine wadziwa ba
Alisikwazi ungoyimba zawo musomo. So pano koma makhala masiku ochuluka ndi kudwala ndi matenda amene. So pano kuti mukadziwe ine kuti kuli achapola uko akuphunzitsani mawu amene kuti mukafike kuno nda. Pane mwana akali kujube akapona ndiyandiyenda ukoko. Ali kujube mwana wanu. Ali kujube. Kubala kwabwino. Kubala kwabwino. Ndiye amakuyendesa paliponse. Paliponse kusana kutingira aliyo ndaduka lamba makutu. Unosa kudziwa iweyo ndasanda kudziwa ndalana aba. Ziko. Iyayi ife ndifa achapola amene mabwera kadinga. So pano ife kumuzukatu ndi kumalawi kumangochi. Kumangochi kumalawi. Alright. So pano monga dandaulo lanu limeneri kwabweranso wena kosa amene anzathu amene amathandiza kujambula ndeti mati kujambula kumalawi kuja. Kujambula. Ndi alujambula kuti inuyo mupeze thandizo la matenda. Ndiye kutinso amene ali kukusukusani mutu ali kukuzunzani mutu ali kulangula nanu tione kuwachotsa mutumo kuti asama. Asinakugona ungana kutala kwanga akuziwa amusikunzwe. Ndikumva amuzi akusiwa. Akazala nkamu ndi akutawo. Anazala nkamu? Chabwino. Iyayi palibe dandaulo ife tiyati tikuthandizani malingana kufuna kwa mnyamata. Sopano mnyamatayo amalankhula chizezulu sindidziwa tu mmampako pang'ono. Mmayangula? Chizezulu? Andikwanise jamba andikwanise ba. Ndamuchaira chimalaji mwe. Chimalaji menechi? Chabwino. Sopano iyayi amene ndi amene angayesese kukufunsa mawu awiri atatu kuti amveko kuti kulangula kwanu kuli bwa. Taula na. Ndadzogoko muchiti pano ruma pachigunwe. Saka maisimboita sei kumashure kana patanga kuruma kuti musanyanyorwadziwa. Ruma zinoti magonya ndifunga kadzala nyama yake. Magonyoka. Hanzi maita sei kumashure uko. Mashure kuti chironda ichi pane zvamaimboita kurapa ndizvo. Ndizvo. Andina kuita chinhu baba. Kana ndanzwa zvakanaka gogo muchitsanangura ndanzwa futi muchiti kutaura kwamuri kuita haaziriwo matauriro amunosimboita nguva dzese mune zvinhu zvakazara mukanwa mukati umu munenge muchinzwa sei? Kutaura chete anangotaura asi anoakandoziva dzimbo dzavo dzanoimba handikuzikwanisa. Amaimba nyimbo zakaitwaje? Amaimba zamtundu kuti nyimbo zake? Nyimbo zawo ine handizimbogoni basa ndimbozikwanisa. Zawo. Ewe maita basa. Sekuru dambudziko iro rauya hanzi chironda zvingaitwa sei? Apa ndaona kuti sure vantu vose ise timalankhula mtundu umenewo mbuya vantu vakwati kumuzi kumalawi kumeneko sopano awali kunchewu sopano kunchewu kumeneko ndiye ali kumva vantu aliyankhula mazigogo yawo mumakutu ndiye kunena kuti munthu akakalamba zinthu zimasintha so kutaura ku ruzhinji rwezimbabwe urwere asi chirwere chacho chigunwe ndo chavakakuwadziwa so chirwere icho chigogwa vabva kwa rusape kuchema nechigunwe chete so mukuchema nechigunwe ichocho mukanwa mawo vari kutaura kuti iwo munozara vanhu vari kuvabata rurimi vakada kutaura mashoko yavo kuti yabuda hasi kukwanisa vari kuvabata rurimi kuti usataura usabudise mazwi so vatambura nekurwadziwa vane 4 years ndimenemo 4 years vari vachitambuzika nekurwadza asi ndine urombo kuti mbuya vazhinji munovhunzwa kuti achapola kochi mbuya vanotaura chiblandaya munhu wokumalawi mubva kure so ko munhu rwere kana arwara so isusu achapola tiri pakubatsira hosha yavataura tichavhura chigunwe ariko vanomirira kuti asazogunwe izvozvo mushonga ndinawo kana Allah subhanahu vatendera pavanozoenda kucheka apo kwadhokotala bozi ine handirambidze mapepa adhokotala kuti aendere mberi nokuti mutemo wangu kuti tigare kunoko certificate tinopiwa nehurumende so hatirambidze futi munhu vasafambe vanhu achitaura kuti achapola nokuti mishonga yandoshandisa panapa dhokota akati ndipe time ndotaura kuti munhu handimuise mishonga but apa nenguva nemwaka wawapiwa kuti vashandise betadine nechirwere type ichochi chirwere ichi 2 vata zvinhu 2 okuti vari kurwara brain dzavo dzakurasika
pamwe titi kubiwa here kana kuti kuroiwa here asi saka ini ndaedza kutaurisisa kuti varuzhinji rwezimbabwe rese nekunze kumwe kwese vanzwisise kuti mbuya vari kurasika mukutaura kwavo. Saka tinoona zvese asi takuchirapa kuti kurasika kwavo kutaura njere dziri kuchembera, tozobata urwere anzi mumiri wese muri kufamba tukonye. Saka chirwere kana chakurwadza ropa rashoma, ende ropa ukatarisa kuti pavagara mukatarisa kubva kumakumbo kwavo unoona kuti tsoka dzavo dzakachena kuti white, kureva kuti mbuya vane chirwere chemhepo mudumbu. Tatisei muone pasi petsoka pavo, mukuona mai, mukuona tsoka dzavo idzo kuita white, inonzi mhepo. So chirwere chavo chochi chigumwe chochi ndosaka vari kudzwa miri wese kufamba nokuti vazara miri wavo nemhepo. Edi saka isusu atisi kuti ndosaka Allah subhanahu wa ta'ala vakaisa madhokota emushini, akabvaisa madhokota emidzimu, asi vanhu vanofamba achiti vanhu vanoita zvokurapa matsotsi chichi, asi kuti nhasi uno ndichakupai test yekuti muzive. Ndikakupai mbuya ndikaisa mushonga wacho kuti endai munoona kuti mbuya havana mhepo ere mudumbu, muchaona kuti mbuya vane mhepo mudumbu. Asi inini ndakagara panapa magini yandiudza kuti uyu munhu unobatsira akura but ane mhepo mudumbu. Alhamdulillah. Saka chirwere akaenda pambenda pachipatara anopiwa betadine, opiwa mapilisi ekunyaradza marwadzo, but pachivanhu chedu isusu chivanhu hachina rudzi chinebata munhu wese, angava kuZambia, kuBotswana, Tanzania, murungu chachai, mhepo kana yapinda so haana nguva yakareba anoenda. Alhamdulillah. Saka ichi chirwere ichi ndio mushonga mukuru wokuti urape munhu unofanira kuziva kuti chirwere chemhepo chiripo here. Saka chigumwe chimbuya Allah subhanahu wa ta'ala ndio anotendera tichipole. Kana ati chipole mtera uyu mangwala yalipo. Mushonga wakanaka, mushonga uno watinoziva kuti kubva kupi tukuenda kupi. Patunotasa 3 days tinokudaidzai journalist kuti mozotora futi mozoona kuti chigumwe ichi chiri papi. Kana chichiendera mberi nadhokotara chinongoenda kumberi. Isusu hatidi but chatinonge takubvunza kuti kana chaita nani dhokotara ngakachadembura chigumwe. Boza achitora chiri fresh ozodzoka ona chenenge chasvava obva tita uda kudambura chete. Takumutaurira kuti aiwa dhokota takapamba kacheka pai tine zvatakazoita, takaenda kuchivanhu takabatsirwa nemushonga uyu. Saka kuda kudambura kwamuri kuita kunoenderana here nezvavaipo nhasi. Alhamdulillah. Ndinotenda. Ewa, tinotenda sekuru nekusimbisa kwamaita kuti muchabatsira koko kuti vaite zvakanaka. Ndi muntu wachikuru kuchipatala amanena kuti muntu wachikuru amasamaliriwa. Tikusamalana osadandaura yati ndiye onse vamene alubwera kugura ntsagwada zonse izi ndi makamwa ndi maso tiyankhula nawo kuti iko ndi chiyani, mvuto ndi chiyani, ngati ndi mizimu yakumudzi ituluke. Atauleza akuda. Akana kundizunguluza. Akundikwaza. Akupwetekesa. Atina simba. Bakala simba. Ichabwino. Aitiyamika Allah subhanahu wa ta'ala ndi mizimu ndi vana amene munabala kubala kwabwino. So pano vana vanuwo ali kukuyang'anirani. Tingotokoza kuti mizimu yanu ipite pasogolo na fenso tithandizane. Chabwino. Tithandiza ndiregerereko. Kana pano chane ngada akuna ngotaula. Chabwino. Uli andiregerereko. Chabwino. Ndinoziva ndinokwatadzira apana. Chabwino. Iwo ngata ngala muzimwe atauli. Chabwino. All right. Aiwa, tinotenda sekuru kuva nechivimbo futi sekutsanangura kwamaita kuti muchatishedza futi muchitichionai ronda ragogoreya raoma. Kune vamwe vari kuda kusvika pamatare asekuru achapola, vanofamba sei zvichida pamwe vari kubva nedivi remutauni, vanofamba sei kuti vasvike padare vazukuru vese inini handinganyepe rodhi yese kubva kupi nekupi munhu anobata Mutare Road. Abata Mutare Road pana 4th papai pazasi paipai padhuze neparoadboard. Kana kuri kusenda anongoenda parodhi otsvaga motika dzima-go fast dzemushikashika. Woti ndoda kuona ndoda kunosvika kunonzi paMutangadura. Mota hasi kuona dzakanzi Mutangadura. Anotaura kuti nyinyi sekuru ndoda kuwanawo mota dzokuenda panonzi paruwa $1 50 cents kusvika paMutangadura. PaMutangadura hapanetse. Achingosvika ipapo foni sekuru ndasvika ndi paMutangadura. Kana kuona munhu alipo kuti nai pana sekuru padhuze ndepapi ndoda kusvika anobva asvika. Aiwa, tinotenda sekuru. Ndatenda. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.